era here kwenyu makambozvinzwawo here kuti hanzi usabuda nemoto manheru aya hanzi usabuda nemoto. Wow, we want to know kuti zvaimboitirwei, zvinoera here kana kuti zvazvinewo chimwe chikonzero zvanga zvinazvo. So I am seeing all your messages right now. Keep them coming. Hazvieri asi nyaya yekuti uswa hunogona kubatira, asi nguva yehondo zvaitirwa kuti waibva waonekwa pauri nemuvengi. All right, thank you so much Baba Mishi for your contribution. And another one here says hanzi kwedu hazvieri zvinoera kune vaye vane mhiko pamusha sedzekupinga munhu akaurayiwa nedzinza iroro. Nditendai apa Chikanga primary apo. Thank you so much for your contribution. So well, this one is saying hanzi kana pane zvamakaita pamusha penyu, that's the only time yokuti munouzwa zvinhu izvozvo zvakadaro. Let me just find out who's on the line. Masikati anoya kuti atibatsire kuti tinzwe kuti zvinoera here. Masikati pagende mukendera wasu. Maswera sei? Ndaswera maswera sei, ndiri kutaurawo nani? Muri kutaura wakamujariwa kushumba kumayo. Kumayo, kwaswera sei kumayo? Kumayo kwanaka. Anditi zuva chete. Aiwa, regai ripise ndokuti mvura yacho igonaya. Chokwadi nyaya yamuri kutaura iyo yekuti tisabude nemoto panze. Sanzwa musha unenge uchitaurwa izvozvo mucherechedzo wekuti vanhu vacho vane kubatwa vane urombwa. Alright. Vanenge vachitya kuti munopinga zvinhu zvavo zvavanenge vakagadzira ipapo. Oh, alright. Vanhu vanenge vachitaya kuvhara zvinhu zvavo. Vanhu vanenge vakaromba kunyanya wezvikwamba. Ndiwo vanopa mutemo iwoyo unonzi haubude nemoto panze usiku, pamba hapabudiwe pasina kupfekwa. Pane mitemo yakawanda inenge ichitaurwa ipapo. Anditi, very interesting. Maita basa matibetsera nokuti taitosva kuti zvine zvichimboitirwei kozi moto ndolaitika. Aiwa, urombwa uwo mazita enyu. Anditya ndatenda. It is 02020603008, or you can get in touch with me on 078-222-8578, or on the SMS platform that is 0719-109. I just want to find out makambozvinzwawo here uye zvinoera here kubuda nemoto panze usiku. I've got a message here. It says, hi Miss J, hazvieri kubuda nemoto panze, asi kana munhu aine mhiko dzake pamba pake, asiwo pamwe pacho panongorambidzwa vana nekuti vanozotadza kubata moto zvakanaka ukapisa musha. This one is coming from Blessing Marima Inyati Mine Rusape. Thank you so much for your contribution. Let me find out who else is on the line. Maskati ana maswera sei paginde mkinde? Ndaswera hangu ndiri kutaura nani mandibata muri kupi? Alright, ndokumboti mutaurise mbichana. Okay, ndiyo inyaya yekuti zvinoera here kubuda nemoto panze usiku. Pane magadziriro vanenge vakaita muta wavo. Zvinotipa kuenda madhindo vanenge zvavagadzirisa muta zvinofuka. Alright, saka vane vachika kuti unozogona kufumura zvinhu zvavo. Alright. Asi mimi makatokura muchitozvoonawo kuti ava zveshuwa pamba pava havabudi nemoto panze apa. Taimbovizwawo zvidaro mumanharaunda. Anditya, aiwa ndinotenda. Maita ine contribution yenyu? All right. 1:30 is the time right here on Diamond FM, always on top of the game. Tirimo kamuchirongwa apa hasha tichibvunzana kuti zvinoera here. Saka tabvunza tikati zvinoera here kubuda nemoto panze. Chinhu chatakakura tichingonzwa kuti nikwaningi vanotonza vabude nemoto panze. So I wanted to know kubva kwamuri kuti makambozvinzwawo here uyezve chinhu chinoera here kana kuti zvaiitirwei. Another message here says, Miss J, there are myths. It was an indirect way of communicating, but vaityira kuti unogona kuzopisa zvinhu usiku vanhu vakarara, maybe ukadonedza moto pasi usingade nekuti usiku zvinhu zvaitsva kuparara, pamwe munozozviona kumuka moto
moto unenge watoparadza kana zvichiyera waimanheru chete. This one is coming from Blessing Mungwari paDurban. Ndowezove mubvunzo wangu kuti nei kanyanyanyanya manheru but well kutondivhurawo madziso kuona kuti pamwe pacho maybe it was just a way yokuda kungoti vanhu vasatamse moto nokuti zveshuwa moto unotoparadza. Imwe message iri panapa handikwanise kuti zvinoyera kana kuti hazviyeri, but I think zviri pa2, either kutya kuti mungakwezva zvehusiku o kungotya kuti mungakonzeresa moto mupengo kuambura uko. It's Macmillan right there kurunyararo uko. Thank you so much Macmillan. And another message here is coming from Hilton Mukodza, and he says hazviyeriba kubuda nemoto panze, vangu vaitira kuti unozopisira kana moto ungazoenda kana kuti next door. Thank you so much Hilton. It is a Diamond FM, always on top of the game. Let me find out who else has contributed. Tinzoti vamwe vanofungei hanzi zvaiyera kare mazuva ano hazvisisina basa. Handi Rose panyamaropa apo hapana chiyera apa DJ, vanotyira kuzopisa dzimba chete, saka kuti vanhu vatye nekudzivirira zvakaiswa pazviyera apo ndivagokore pachida zembe ipapapo. All right, thank you so much for your contribution. Another one here says hazviyeri asi kutya kuti vanhu vanopisira vanogona kuzotsvira mumba. Ndibhabhi Musonza kunyanga kumatanga uko. Joshua kozi dzimwe ngounoona kuti vakuru pane zvinhu zvavaiisa mwe mitemo yavaiisa, and handizoti kwakuri kutoti zvinoyera here, or maybe kwanga kuri kungochengetedza nharaunda nekungochengetedza musha asi hauzozivi. So that's what we wanted to find out, and tinoona kune vakuruwo vakakura kare vanoziva. But interesting comments and contributions are coming through masikati ezuva ranhasi. Another one here says zvinoitira kuti nguva dzemanheru mhepo inenge yakawanda, moto unokurumidza kutorwa nemhepo pakatsva dzimba. Ndibaba Anashe pasakubva apo. And another contribution says hazviyeriba kwedu waityira kuti tinozopisa imba, zvaitaurwa nevabereki vedu tiri kumusha. Ndibaba Exodus Penny kuHobhouse uko. Thank you so much Maswera sei kuHobhouse. Maswera sei DJ, chinhu chandakatarisisa ndikaona ndechekuti dzimba zhinji dzinonzi musabude nemoto panze inyaya yekuti vabereki vemhuri idzodzo vanenge vakaromba, saka vanenge vakatopiwa mhiko yekuti musazobuda nemoto panze nekuti mishonga yavanenge vakapiwa inobva yapanduka. Vamwe ndevaitya kuti vana vavo vanogona kuzoita musikanzwa vakapisira dzimba, otherwise kubuda nemoto panze hanzi hazvina kana basa izvo. Ndino rest abondera in kwaZuze kwaRusape. Thank you so much for your contribution. So yeah, it's interesting, a lot of contributions are coming through zvichingosiyana siyana. Vamwe vari kuti aiwa ingori nyaya yekuda kungochengetedza pamusha penyu nekuti moto uri dangerous. I would want to know if kana kune vakamboita experience yekuti vanenge vakarambidzwa kuti musabuda nemoto, munhu obva abuda nawo, kuti pane akamboonera kana kuti akambonzwa kuti zvii zvakazoitika kune vanhu iwawo. If you've got that experience, just do get in touch with me and we get to find out. Muzuva renhasi, time just gone 26 minutes to 2, and the number to get in touch, it is 020-2060-308, or you can actually catch us live on Facebook right now. It is a Diamond FM Zim. Tichinzwa kuti bvawo kwamuri kuti zvinoyera here kana kuti hazviyeri. Regai ndiverenge tsamba dziri panapa dzikwe dzakati one day zvinoyera pakuti zvipoko zvinogona kuuya zviri kuti mumwe wedu. All right, SMS are coming from Chapeyama J pamzimu hanzi zvipoko zvikatoona zvinotokuvinga unofunga kuti mumwe wedu uyoyo. So all right, I thank you so much for your contribution. Another one here says vimbai waswera here. Ndaswera hangu waswera sei, hanzi hazviyeri kana zvichiyeresa ndopazvinoyera ndi Primrose Mulambo right there in Hobhouse. Haitete kupinga zvinoyera kubuda nemoto usiku hanzi zvinodaidza zvipoko. Ndi
day pamurambi apo. So these are two people highlighting yekuti hanzi zvinodedza zvipoko nokuti inasani ndakambona hangu chipoko pandakanzwa kuti chipoko chinouya in a form of moto. Saka vanhu vakaona moto, hanzi chipoko chikaona moto chinogona kufunga kuti chimwe chacho chotouya kwauri. Let me find out who's on the line. Maskat anai. Maskwera sei pagende mkinde? Hello, how are you? Good, thank you. Ndrutaura nani manibata muri kupi? Rutaura ayanda kwamapako. Kwamapako kuri sei? Kurupisa chete handiti kana kunoku. Ndiyo inyaya zvinoera here kubuda nemoto panze usiku kunyanya? Zviri asi chingatochirwa ndechekuti kana kune mhepo ungakwanisa kupisira nharaunda inenge iripa. Handiti saka kungoti vakuru vaingwedza kuchengetedza nharaunda yedu. Chindicho chinangwa chavaizochengetedza kuti nharaunda igare yakachengetedzeka kupisirika kwenharaunda. Handiti saka zvokuti pamwe mazuva ano kuchinawo here mutemo utoramba uchisimbiswa here kana kuti zvakungoita kunge zvinhu zvekare basi? Mutemo uyo hausanyanya hawo kusimbiswa nekuti zvaimbova zvekare asi mazuva ano hazvisanyanya hazoira. Zvambo zvekumboti vanhu vachengetedze nharaunda vasapisire nharaunda. Handiti thank you so much for your contributions. Muswere zvakanaka. First day kutaura nemi. Sure here Sure. neniwo ndafara kutaura nemi. Maita enyu mapinda pachirongwa? All right, muswere boy, have a good day. Same to you. Good. So yeah, it is a Diamond FM, always on top of the game. Interesting comments are coming. Kuti anzi kumwe kwacho vakuru vaingoda kuitira kuti tichengetedze nharaunda yedu, not necessarily kuti pane zvinogona kuzoitika zvezvokuti vamwe mavo vahighlighta kuti kune nyaya yekuti vamwe vanenge vakapinga misha yavo vane zvavakabata, and then some people are just saying no, it's just a way of kungochengetedza pamba nekuti moto wakashata. All right, another message here, hanzi zvinoenderana nemaereserwe azvaiitwa ngevanhu kune imwe misha. Ndibaba Pride kusacheya mwazvekuitirwa village. Thank you so much akurise ikoko. Munotamba here amushamarari, hazviyeri izvo kana vamwe vatichitobikira panze. Ndi Innocent apejana kuchikore. Yeah, you know how it is kuti zvoshuwa kumusha kune vamwe vanotobikira panze, saka zvaizodii. But well, somebody said kune vane zvavanenge vakabata padzimba pavo. All right, I lost that caller. You can try to call again. It is 020-2060-308 and number yekundibata. And just to remind you, we are live on Facebook right now. You can get in touch. It is at Diamond FM Zim. Let me just try to go through some of the messages I've got here. Azviere izvo zvakafanana nekuti ukagara murodhi unoita mamota. Vaityira kuti vana vanopisa dzimba dzeuswa nemoto kana kukasimuka mhepo. Ndi Edmore Chanditeya, thank you so much. Hi DJ, hapana zvinoera apa, moto ukabvira nekuparara usiku, saka kuri kudzivirira tsaona from Mamoyo kuMount Mallory uko. Thank you. Hanzi chipoko hachitodi kuona moto. Oh, is that? Saka kana uine moto wakabuda nemoto, chipoko chacho chinototiza rather than kutouya kwauri. All right, very interesting. Azviere izvo ndi Moses Mangwarara kunyanga kasedze. Hai vimbai, ndakaona ukazvikoshesa kuti zvinoera, ukaeresa uchiti uchaona chipoko, unotochiona chokwadi. Ndi Bhabi Msonza kunyanga uko kagairese. Yeah, sometimes hanzi zvinhu zvaunotya zvinondoita come true. Let me just take my last caller for the day. Maswera sei pagende mkinde? Maswera sewati. Ndaswera hangu. Ndikutaurawo nani mandibata muri kupi? Muri kutaurawo navakunyire vari kuOsborn. kuOsborn. Kwaswera sei kuOsborn? Kwaswera zvangu. Kwaswera sei ikoko? Kuno kwakanaka. Zvinoera here kubuda nemoto panze usiku? Chekutanga ndingati hazviere because vamwe vanotobikira panze. Eni vamwe vaiitira kuti kune mhepo. Okay. Munharaunda munova muine dzimba dzeuswa munogona kupisa moto. Handiti. Eni kwozoitawo vekuti vane zvavo zvavakabata pachikaranga chavo. So vanonga vachityira kuti maybe mishonga yedu inozopanduka. Handiti. Hey. Ndinoona sekudaro. Sekudaro handitya. Aiwa, tinotenda nekuti zveshuwa zvamata zvokuti vamwe vanotobikira panze, but I like what you mentioned kuti maybe pamwe pane vanenge vane zvavakabata. Because tinongoona sekudaro, the same thing kuti usagara pahuni iri pamoto, mudzimai wako anozofa.
vanotya kuti zvimwe mune buri unogarira ukadi ukatsva. Anditika. Usagara murodhi. Pamwe pacho uchanoka kuzosimuka mota ikakurova. Saka haisi nyaya yekuti mamota anditi. Aiwa, thank you so much. Maita yenyu ne-contribution yenyu muswere zvakanaka kakuosborn. And yes, it is a Diamond FM, always on top of the game. Let me just read the last messages that I have here, and then we can call it a day. Achirove kere kachingowe pamoza apo hanzaiwa zvinoenderana nemaererano nemisha pamagariro. And then another one here says zvinoera munoita kuti tiri kurasa tsika dzedu, takutokanganisa vana vedu nekuti vaizvieresa vaitoziva kuti vaiziva zvazvaiitirwa, saka isu tikanzi zvinoera tobva tada kuziva kwazvakabva. Zvakawanda zvatakakura tichinzi zvinoera, ukaona chipoko chingatera moto nekuti kana mumba muchangatadza kuona moto here. NdiWilson akumbula kuchipinge kwamwangazi uko. Ndinotenda hanzaiwa chivanhu chacho chitoriko, asi kungoti isusu tisachikosese kuti chiriko. Thank you so much. Another here one say another message here says hazvieri asi kana makaromba unogona kupiwa mhiko yekuti usafambe nemoto. Ipapo zvinoera. Hazvieri hazvo, isu vakuru vekwedu vaiti kana imbwa yabva kubara tainzi musaone vana vayo zvichinzi unozoita bofu. Izvo vaiziya kuti taizorumwa namai vacho. Ndibaba Spino paNatview Park apo. Thank you so much for all your contributions. Hanzaiwa hazvieri izvo DJ. These are myths coming from Regis Mutsawa Tabitha from Chipinge. Thank you so much to everybody who contributed this lovely afternoon. The name is Miss J, and I'll be with you till 3 o'clock. So thank you so much for all your contributions. Amaunza kamuzuare nasi.